WhatsApp pane shamwari yangu yakati ndijoine e-creator ende ndakabva ndaijoina ndobva ndabhadhara deposit yangu $100 kuchinzi ichadzokeri kana $200 eri kupira vanhu right now e-creator yavharo. The owner has disappeared with an estimated $1 million obtained from victims who deposited their money on the platform. So Tony Brown and I am like a gadra e-creator. The Zimbabwe na lilo jirini. Pavanu e-creator, chiti no birika na mariachi, wanandipea wanda. Inda unogara ku e-creator koko weponzi, koko wa magapa. Inipano ndo da rendi. Fanika sewe munu unopisa msoro. Ndoda kutokupa notice. Yeta nerube gerero nemandango anda kupa warning akawanda zvinononoka saka inda ku e-creator koko kwakaisa mari. Ndipano ndoda mari. Hatina ukama ne e-creator oponzi. Mutsi joinisa no 5 chete.